Hi guys, welcome to TFA Files TV. We are back again with the latest gossip nyaya dziri kupisa dzikutendera pasocial media. Pashinjava panganai by birth achinyomba Chamisa achiti Chamisa akazvarirwa kuita mufundisi kwete kuita president huchi. See full video. The idiosyncratic, the gaffer, prophet person Java. Edzoka zvakare kutaurira ichinja singazema Zimbabweans. Chamisa akazodzwa. Aiwa akazodzwa murume uyo. Ukatarisa history yaChamisa. Akatanga ku Sunday school yeFM. Akanetwa Sunday school teacher. Akapromotwa nezodzo. Akaneta youth leader weFM. Akazorasika pakubuda muchechi history akuda kunoita president weZimbabwe. That man akazodzwa zvekuti akaenda kuFM pana madao papa. Akaneta president weFM anopinda because ane genealogy yemuchechi. Zvasiyana nana waMnangagwa wane genealogy yepolitics yekutungamirira Zimbabwe. Vachinzi ana chimbwido. Varume vachirarira gidi kuti Zimbabwe isunungurwe baba. Zvakatinya varume kuHondo wainwa weti baba. Uri kuchechi chiti vanamba wana ngomuke wavo baba. Vamnangagwa vakaseva vaMugabe. VaMugabe vacho vakaseva muregime yaSmith. Smith wacho akaseva Queen of England. Queen of England vanga vari kubudawo pana King George V. Ihistory mucheche yemuchemu David anamuka apresident anga ari kumakwai. Akarwa neshumba, akarwa nemapere. Akaenda akanorwa naGoliath, akabva akanorwa naSaul, akazoita king. But David uyo akatomhanga akanga waya. Ukaona zwana Java zvakuchena chena nemaguchaudo. Takambokanga waya isusu. Taisunga trouser negavi. Tichitengesa muchairo. Unozera kutengesa mapepa akadzi murodhi chete. Auya temapent. Wangu number 1 aungomuke wapo. Unoziva kuti now ndakubwinya. But zvakatanga zvakatinya. Girlfriend rako iyoyo rakutondi inboxa wenu. Rikutodongorira neni rukunzwe. Inini ndakunzi nyamalundo rukunzwe. Yakuwa kufu. Because uyanonzi Chamisa wewe. Chasara kufa kana kufenda. Akadaramba ita politics. Kufu kafu. Is whiny, idiosyncratic, the gaffer, passion, the Java, signing out. I'm sure guys you have heard from the horse's mouth. Pangana achidedzera kuti Chamisa akafita kuita mufundisi zvechechi number 1 akazokanganisa pakapinda mupolitiki ndiana vana Garwe vakarwa Hondo. Saka handizivi kuti iye spokesman weZANU-PF anonzi Pangana Java ari kuzviwanepi sezvo naye asina mboirwa Hondo yacho ari kumhanya ari kupaparika guys. Thank you so much. Don't forget to subscribe to our channel.